mwana wa Vinci na Christopher. Chiri pandima tichifukira ega tobwira namadera ega tichifukira midzimu yedu wokerai varoi sistate vari kuchata kugara nemadera tikaupiwa eka anyway chihure ndoprofessional wadzo tatapedza nekufongorera mastrangers mwari vavhura chapter yeremembrance kwasitani chipira kuba ndikaupiwa mahure tapping this anointing. Let's go together. Chihure chakaoma sisitate vakupinda mumba varoi varipo vakati tsvoko utatswa kupinda nemumba neroi neexperience yechihure yese ndaneta oi